mufaro wedu kuva nemi pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Toda kukutendai vese vakasubscribe. Tichiramba tichingokurudzira kuti vasati vasubscribe musubscribe. Nasuno muchirongwa my story. Tina my D. Kuuya kwaita my D pano inyaya yekuti takambounza nyaya yababa vakauya panapa vanonzi Mr. Goto. Vakatiwo vakaenda kunodzurwa zino, vadzurwa zino vachibva varwara zvakaipisisa kusvika iye zvino izvi havachaoni vava bofu. Kuuya kwavakaita mustudio vakauya nemudzimai wavo vachitaura kuti zvinhu zvakabva zvaoma kubva kurwara kwavakaita, zvekuti vana vavo vakatoendeswa kuhome. Mushure menyaya iyi yakaonekwa nevanhu vazhinji tichibva tareceivawo phone calls, vana mainini vaifona, vana maiguru vaifona vachitaura nyaya yekuti baba vahongu vakauya kurwara, vari kurwara zveshuwa, kurwara vakarwara zveshuwa. Asi zvimwe zvezvinhu zvavakataura ipapapa zvakanga zvisina chokwadi mukati, vakasirira zvakawanda, vakawedzerawo nemanyepo. Nhasi uno mustudio tine mudzimai wavo wekutanga. My D makadi. Tripedu makadi. Kazhinji pakanzi mudzimai wekutanga ka zvinoreva kuti mumashure munenge mune mamwe madzimai. Imi muri wekutanga. Maive muri vakadzi vangani? Tanga tiri vakadzi 3, tatiri vakadzi 4. Takatanga tiri vakadzi 3. Panguva yeCovid paive ndo pakauya avainai izvezvi. Pakatanga COVID ndo pakauya avainai vakauya naye kunoku. Makatanga muri vakadzi 3. My D maive pabarika. Pa Mr. Goto. Zvakaitika ndezvokuti tiri pabarika kudaro taitombogara tichigara umwe nomwe achigara kwake. Saka tete vaziva kuti mwana wanzvadzi yavo haana kugara zvakanaka. Tete vakabva vati Anderson enda kuGreendale, enda unotora maki kwakati kuSouthampton, uende kuGreendale unogara kumba nemhuri yako ikoko. Ndobva vaita saizvozvo. Saka Anderson uyu akazodzivirirwa hake abva atora vakadzi vake ubva tagara pamba ipapo patete natete uchigara. Saka iye akabva atanga taigara zvakanaka. Tiri 3 tichitongoziva kuti ndo zvitoripo nevana vedu vachienda kuchikoro tichionesana pamwe chete, zvichioma zvaioma asi tichibatsirana. Especially inini ndindanyanyobatsira vanhu vakawanda because ndinosona. Saka pane pamwe pekuti Anderson anga akaomerwa, inini ndini ndaisona ndichitenga chikafu mumba asi kuenda kubasa. Sokuti budget richibagera ngasingapedzi 1 week because tatakawanda. Ngatimbonai matine vana. Vana ava vangani? Vana ava vanga varipo nguva iyoyo. Panga paine because inini ndine vangu 3. Mainini vanoteerera vangu vaine 3. Nevamwe futi mainini vanga vaine 1. Avo vanga vaine mhuri yavo. But vakangozongo ndo vandachitaura vakabva vawinzwa futi pamba vane mwana wavo 1 wemurume amainini vavo. Saka tanga tiri vana vanga vari 3, vanga vari 7 plus mumwe mukomana mukuru nemusikana futi ana mai vakashaya. Mai vakashaya imi musati mawanika. Tisati tawanika. Saka vakanga vasiri pabarika nemi. Vanga vasiri. Ndo magariro atanga takaita. Vana vanga vari 8. Vana vanga vari 8. Vanga varipo. Tisingaverenge vamwe vanga vasipo. First born yanga isipo. Neumwe mwana akaitwa anga asipo futi. Saka murume wenyu vana vamunoziva imimi vemurume wenyu vangani? 11. Saka vana vari kuhoma vatakanzwa kuti pane vana vari kuhoma. Kune vana vari kuhoma zveshuwa here? 3 vana vari kuhoma nde vana va mainini vari kumashure kwangu. Mainini ava ndo vainzi vakahura. Vanzi vahura vabva varohwa, vakarohwa zvakanyanyisa. Ndobva mainini vai ndobva vanzi mira tikuratidze kuti zvinofamba sei.
handi wangu waiura chimira tikuratidze ndobva vaita ndobva vapinda mumba bedroom ndobva vakiya dhoo ndobva vati chimira tikuratidze mubva kutanga kuita bonde mainini vaichinzi tarisa zvatinoita ndiani nani vaidaiswa ivo murume wemukadzi vakauya vacho vari 2 vagoto nemukadzi wavo upi manje iyeye man'uve wacho iyeye akauya avanga vaine anonzi man'uve ndobva vatanga kuita zvavaiita avakatarisa mushure mengue varohwa zvakaipedzisa ava vakazongoti vanga vasabvumidzwa kubuda panze vaigara vakakirwa gate vachinzi ndo vanodiridza garden ndo vanoita basa rese repamba ndobva vazoti amene vakangowana kamukana ndobva vatora mwana wavo mudiki ndobva vangomutora vasina kana hembe kana chi ndobva vaenda kuhama dzavo vaenda kudaro mainini vaivai vakazoti ndofunga zvazvakuvaremera because ivo inhererawo mainini vavo vabva vazodzoka nemwana uya pamwe vanenge vanga vawanawo murume ndobva vadzoka nemwana ndobva vasvikopa usiya mwana ndobva vaenda ndo pazvakape havana kuzombodzoka maini vaisaka uyu mukadzi uyu man'uve anga akuchengeta vana ava 3 ava achichengeta infact vamwe ava mainini ava paakauya mukadzi uyu akati panapa inini handisi pabarika nemunhu ndini mukadzi waAnderson hapasisina kana maifunga kuti imimi zvakatopera ini ndini ndamukadzi wake ende ndini ndinototonga ivo vachiuya vakauya rini vakauya pacovid ndopavakauya vakauya vaiti kana vaimwa doro baba D vanga vasinganwe tumbwa but mukadzi akauya nekunwa tumbwa vachinwa tumbwa vachienda kubhawa vodzoka pamwe pakati peusiku kana kuti mai 12:01 vosvika voita full blast radio ndotsiura ndoti apa vana vechikoro vanenge vachida kudi kumuka vachienda kuchikoro ndotsiura ndoti baba D onai vana vanomuka vachienda kuchikoro ronzi iwa utonge pano iweyo umborani kuiweyo ndotanga kutukwa nezvinyadzi vana varipo vana vachinzwa ari kutuka ndiani baba D zvonzi papa nemukadzi munini wemukadzi iye wavo wacho zvonzi vakadzi vangu vese ndinovaita zvese zvakafanana kuita kunge vaitorara navo vese vakavanhingi vavo mukoma nemunini meno zvakaituruka vaiita nokuti zvavaita zvacho zvaita kunge vanotorara navo ndobva ndanyarara ndoningira ndopinda hangu mumba pfungwe vachiridza radio full blast kana manext door aibatikana nazvo because zvandiri kutaura izvi kana mukanzi nhasi matosumuka right now mukazumuka mukaenda muna coronation panotangira coronation kana masasa yese uchienda kwatenda hapana asingazive history yemurume wangu yababa D hapana asingaizivi because vaizviita public zvinhu zvavo saka pakushungurudzwa kwamainini ndovega vakashungurudzwa here zvekunzi tione tichiita bonde redu ini ndakazviitwa ndiine nhumbu yefirst born yangu auya akadhakwa nehure rake raakabva naro ipapo ndaitogara kuCambuzum auya naro apa handina zvandaigona kuita asvika kunze kwakuda kukuma 2 anoka ndamuka ndikuona vakadungamidzana vari 2 vapinda mumba kudaro zvikanzi uyu musikana wangu saka tikutorara tese tiri 3 pamubhedha ndikati handizvo ndakabva ndaifunga kuti ijoko ndobva ndatozoona vanhu atonzi vatorara vakutotanga kuita zvavaiita kusvika kuchene vachiita zvavaiita apedza kuita zvaaita ozoti iwe mukadzi wangu kuuya tikati aina handizvikwanisi ndakambosimuka ndikatora poto yanga iya ndatabikira sadza ndichida kumutema nayo but akabva azviona akati zvauda kuita izvi zvinokuuraisa because airova murume uya zvokuti aiti akakurova pane pamwe paakatombondirova ndakapedza mwedzi wese ndisingatarisani nelight ziso risingatarisani nelight
aive munhu aive ari rafu kuvakadzi, especially inini akandishungurudza nekuti ndakazenge ndasara ndega pamba ipapo. Vaiti vaimonera matauro vachitamba mupaseji vachienda kunogeza vachiita sei zvimwe zviya zvekuda kuti inini ndirwadziwe. Vakandirwadzisa. Ko vamwe mainini ava, vamwe mainini vakarohwa vachibva vatiza, mubva masara muri imi vamwe mainini. Vamwe mainini ava varipi izvozvi? Vakatoendawo, vakaenda vanogara kuGlenora, ndo vane mwana ainzi form 1. Vanogara kumba kwavo vabereki vavo. Saka vana vari kuhome ndevamainini vakatiza. I3 chete vana vari kuhome, havasi 4. I3 chete. Ende vatori kwakasiyana vana ivavo semanziro andakaita. Chakaita kuti vaende kuhome nyaya yekuti baba nemudzimai uyu havachakwanisa kuchengeta vana. Avawo mai vakatadza kuchengeta mwana vamata kuti vakanga vari nherera. Saka vana ndokuenda kwavakaita kuhome. Vana vakaita uyu mukadzi uyu akagara asingade vana. Mukadzi uyu. Zvokuti tiri kumba ikoko inini pane time yekuti inini ndaibinda ndakubika ndega ndapiwa 1 room. Imba ihombe yatete iyoyo. Ndakapiwa 1 room yekunzi bikira umu. Ndoma ndaibikira, ndoma ndaisonera, ndoma ndairara nevana vangu. Ava mainini vasati vaenda mainini avava ndo vaipota vachigara neuyu mukadzi uyu wacho aichengeta vana vane mwana saka vakaisa kuhome. Aiwa ava vane mwana 1 ndo vaipota vachibika na iye mukadzi uyu vachiita sei ndo vaitoitwa kunge musikana webasa. Saka pavakazoendawo vavo zvavaremera nokuti akati muchaenda mese pano, muchabva mese pano. Saka baba akasvika pakuzorova kalast born kamusikana kanzi John. Akarova kakatsemuka magaro ese kutsemuka. Saka anga akupfekedza mwana yeye zvinhu zvirefu zvinosvika kuti vanhu vasaone ivo baba D vachivasaona. Saka vakazozviona ivo baba D vacho kuti mwana uyu vabva vasovhunza zvikanzi anorohwa namama kuti aita weti. Kuzotarisa mwana kudai, mwana akatsemuka. But mukadzi uyu vakabva vatongoti vakambomurova asi sevanhu vaidanana kana kuti hameno kuti because baba D vanga vari munhu anga asingaitirwi zvisina nebasa rese. But uyu mukadzi yakavagadzika mutishi. Vakabva baba D vabva vati beta nditsvage musikana. Ndobva vatsvaga musikana anga akuchengeta vana vavo vachiitira kuti vana pamwe vangagare zviri nani nekuti vanenge vasingabikirwe neuyu vasingawachirwe neuyu. Vaigona kutenga kanyama kavo vari vairi vodya vana vachidya nemavheji. Ini mainye ndaibatikana ndozvana ndakavenyanyovengerwa because handaizotarisa zvakadaro. Ndaizoti chirudzi chamuri kuita ichi. Saka taibva tanetsana futi ipapo. Pavakauya vaitiwo vakanga vaine basa ravo ravaishanda kufodya. Tinoziva kuti kana chiti baba vemhuri vari kushanda vana vanenge vachichengetwa zvakanaka. Apa tine mhuri yakakura vaane madzimai ese akawanda yayo. Mhuri vaichengeta here? Chakaitika ndechekudaiso vasati vaita mukadzi uyu vachishanda kufodya. Taiti kana mwedzi wapera taienda vanhu vaitotiziva nekunotenga chikafu. Taitenga makatonzi pamwedzi pega vana vachiita sei vachidya. Pavakazotora uyu mukadzi uyu zvakabva zvaguma. Hapana chikafu chakazotengwa. Uyu ndiye anga akubudisa mari achinotenga. Mukadzi uyu achinotenga achiuya nazvo. Inini ndanda kugara ndega ndanisachatengerwe chikafu ndichinzi unosona unofanira kutenga wega. Panapa tongobatsirawo tongokuchengeta. Ndoti ko vana zvikanzi iwa usikona kuti vana vakawanda vada kuchengetwa. Saka ndakararama ndiri panguva yakaoma zvakanyanyisa zvokuti kana mwana wangu uyu condition yaainayo kusataura uku ndinongofunga kuti maybe vanogona vane zvavakaita nekuti akandishungurudza. Ndaifanira kufa maybe ndaifanira kutofa neBP.
akashungurudza mukadzi yeye. Mwana ane makore mangani zvinezvi? Uyu ane 5. Nguva yecovid titotaura zvekunana 2020 ikoko. Saka mudzimai we akauya imi musati maane mwana? Ndisati ndaane mwana, zvokutoti preparation chaiyo nemandaiti kana ndikadawo mapampa pane kana wachangobva kusununguka plus kana wakurirwa zvinhu zvichirema unenge usingakwanisi kushanda. Ndaitaura ndowinzirwa vonotenga vari vaviri, havaindipa mari, vainotenga vari vaviri voya vondipa mapamba acho. Saka akauya imi mune pamiri pemwana? Ndiri kuma 4 months kusvika ndizvare. Ende ndo pakabva paperera rudo rwangu nemurume kuuya kwaakaita. Kana mubedroom mangu haana kuzombobvira akapinda murume. Kubva kuma 4 months ikoko kusvika ndisununguke mwana. Baba vobva vazorwara. Vakarwara. Kurwara kwavakaita vakarwara muchigara mese kuGreendale. Chakaitika ndechekudai so. Baba vangu vaine shuga. Saka vaingorwara zvokuona kuti munhu utano hwake hauna kunyatsoita zvakanaka, munhu anenge ari kurwara uyu. Saka varwara kudaro vanga vaingokudzana vari vaviri asi waizviona kuti pane zviri kudi apa, pane zviri kuitika. Saka vakazonobviswa zino, shuga yakaita se yakakwira. Ndopavakairasa ipapo. Pavakabviswa shuga yakakwira ndokuenda kuchipatara, ronda riya harina kuzomboita zvakanaka. Saka zvese zvaiitika izvi tete vanga vasingazvizive kuti angazona akazotora umwe mukadzi. Hama dzaimuona because ndiye anga kufambwa naye, dzimwe hama dzaiona, but Anderson anga asinga, inini nhamba dzatete chaidzo ndandisina, anga aiavoida kuti ndisadziita ndisataure natete. Aiavoida zvese izvozvo. Saka ndandatokangana pamwe. Tete pane umwe muzukuru watete akazouya kumba. Ndobva ndangowana kamukana ivasipo, mbva ndataura naye. Ndikati iwe ndokumbirawo nhamba dzatete, haana kukwanisa kundipa. Ndikati alright, chingobaudzei kuti izvoni kana chikwanisa kundifonerewo, ndine zvakawanda zvandoda kutaura navo. Ndinogara mu1 room. Ndobva atopinda, ndobva atotora mapicture, ndobva atoona kuti ndiri kugara mu1 room. Ndobva anoudza tete. Ndakazonzwa ndakunzi iye akabva azoudzwa kunzi pane munhu ambosvika. Ndobva anzi finish, maidistesi vatotaura, vane zvavatotaura. Ndobva ndatanga kutukwa, ndichithreatenwa, ndaitukwa. Anzi wavaudza kuti chii? Ivo vatotiudza wavaudza kuti chii? Ndikati ina ndazvandavaudza. Muzukuru uyoye tete ndobva tete vakuudza Anderson kuti Anderson, pana maidhi vane mwana asingatauri mudiki. Uri kuvagarisa mu1 room kuti zviite sei? Mabedroom apera here ipapo. Chichakadaro ngavabude right now. Tete vakataura chinhu vanongoida kuti chitoitwa ipapo. Ndakaona vanhu. Ndakazoudzwa nemusikana wavo webasa kuti maidhi chabvunduka uko. Tete anzi vari kupopota kuti sei maidhi muchivagarisa mu1 room. Ndobva ndaita sei pai? Ndobva vazonditi kurumbidza kubudisa tete havasi tomboda kuti zvikanzi takutokunzwira tsitsi chipindawo mubedroom uchishandisa bedroom. Ndikati madi ngoti ndishandise yangu yandagara ndichishandisa, zvikanzi auite zvaunoda panapa, hauna imba, hauna chinhu. Ndobva ndati zvakangonaka. Tete pamakanga muri pabarika muri vakadzi vatatu, tete vaizviziva here kuti muzukuru wavo Anderson ane vakadzi vakawanda? Tete vanga vasinga, handifungi kuti tete vaizviziva. Tete vanga vasingazvizivi. Tete kuziva kwazvo vakazoita pakarwara Anderson, akarwara zvakaipisisa. Saka hama dzese dzakauya kuchipatara. Ndo pakatozotanga kuziva vanhu kuti kuziva tete, kuziva vanhu vachiudzawo tete mamiriro zvakaita. Because mukadzi uyu aita zvese aiva ari munhu aiita zvimwe zvinhu zvekuti vanhu vese vaipedzisira vatoona kuti mukadzi uyu chii chaanotiitira.
saka ndopakazoziva tete. Ini ndobva ndazotaura kuti izvezvi kumba kuzere hama dzake dzanga dzakazara. Hama dzani manje? Dzemukadzi uyu dzaman'uvo dzakazara hama dzake. Saka tete pawakazoziva vakabva vadzidzinga hama dzacho, including iye futi, ndokuvadzinga kwavakavaita. Vachiuya munomu vakati kutambura kwese kwatiri kuita uku hapana kana hama dzoticheuka, uye tete vakatondidzinga ndiri muchipatara, vakanti ndibva ndabva pamba pavo nekuti ndiye ndarwara. Ndizvo zvakaitika here izvi? Izvozvo hazvisi zvakaitika. Tete havana kudzinga. Tete vakadzinga mukadzi wacho, zvokutoti tiri muchipatara adischarge, munhu wese aifunga kuti Anderson achadzokera kupi? Kumba kuGreendale. But Anderson haana kukwanisa kudzokera kuGreendale. Bozi vaiti kana vari tu vanenge vachitaura zvavanotaura nemukadzi wake, vachitaura zvavanotaura. Saka vakati ndoda kumbotanga ndambonobatsirwa, ndozvaakaita. Saka abva atoenda nemukadzi yeye. Kati ko haachadzoka kumba, akutogara ikoko. Tete ndobva vati Anderson, saka iwe waramba kazvekugara kumba. Alright, kana waramba zvekugara kumba, iwe chitora vana vako, nekuti vana vako hamungagare muri tu naman'uwe muchisiyira umwe mukadzi kuti achengete vana venyu. Vana vako iwewe hazviite. Tete vaimuthreatena vachifunga kuti angachinja, kuti angadzoke kumba. Iye ndobva atuma man'uwe, iye haana kuuya. Atuma man'uwe ndobva auya, ndobva atuta zvinhu zvese, mbva atuta zvinhu nezvinhu zvatete nemarata atete vakatuta, nezvinhu zvisiri akatuta mukadzi iyeye, zvinhu zvatete ndokuenda, nevana ndokuenda. Vana vangani vaakatora? 3, akatora vana 3. Vamwe vana ava vari kupi? Imi mune venyu 3. Ko vamwe ava vakabva vaenda kupi? Makasara muinavo? Ayo, vana ava vamwe Denzi akabva aenda kwambuya vake kuRugare. Uyu Lo anga akatoenda kumba kwambuya vake futi. Uyu Daniela anga akaenda futi kumba kwamai vake kuGlenora, ndokwanga ugara. Vakanga vaine mwana wani vai. Sai makava masara imimi nevana venyu 3. Tete mbva vati izvoni, iwe maidi chigara nevana ipapo pamba, chisarawo kugara nevana. Ndo pamugere nanasi? Ndo pandakagara pamba patete pari kutaura kuti takadzingwa. Ndo pandigere. Tete vakatondibatsira nekuti ndigere izvezvi zvinondiremera hangu, asi pekugara ndinapo, ndogara zvakanakisa. Ende handina kana problem nekugara kwandakaita, ndogara zvakanaka. Chakatondiremera nyaya yevana, nekuti pamwe pacho zvinondiremera vana ava 3 vanoenda kuchikoro form 1, hapana anondibatsira, ndinoshanda ndiri ndega. Iye zvinezvi uyu hatauro, zvese izvozvo zvinenge zvakandiomera, anotoda nditokumbira rubatsiro pane uyu mudiki uyu asingatauro. Uyu ari form 1 akatozoenda after 3 weeks kuchikoro, mari dzisina kubatana, zvakaoma. Vachitaura vakati ivo vanhu vekubasa vakabva varegera kuvapa mari kuti takokubhadharira dzemuchipatara zvapera zvakadaro. Saka ivo vakaramba vachiwana mari kubasa here, kana kuti mari zveshuwa yakabva yanzi aichauya kubva kubasa? Baba Dhi vanga vaine mafanzi avo aivafarira, vanga vari supervisor. Saka vanhu nanhasi vari kuvapa mari, vanovapa mari zvekuti zviya pakawandwa kapa TVZ vanocontributa vodi vovapa mari. Yaitomboouya, yakatomboouya ndichizviona nemaziso angu, ende zvinhu zvandotoziva. Kunyange vawana mari kudaro, imimi kuvana havauye kuzobatsira vana? Havana kana chavanondibatsira nacho, kana salt zvayo inovava havana chavanondibatsira nacho. Kokuya kuzoona vana havauye. Vakapedzisira rini? Havana kubva pane pavakada kumboita kunge vakuda kudzoka kuzoningira, vachida kuita kunge vakuda kudzoka
kunoku kuvana ndopavakangouya ipapo vabva vakugara kuDZ. Kwamai vavaiti pandakabva uku ndo pandakatanga kurwara. Munoziva kuti mai vaivo vanhu vari kunzi musara pavana chii chakaitika. Baba D vakanzi kuda kutorwa skani yemusoro nekukasira. Mai vavo vakaraiza 700 kuti skani yemusoro iitwe zvioneke kuti zvakafamba sei urwa hwacho, bhozi urwa hwakapinda kuti zvioneke kuti zvakafamba sei. Asi ndimai vacho vanenge achitaura zvaanotaura izvozvo. Nekuti vachitaura vakati vesena namai ava vana vakambotorwa natete, mwana wamai kusara pavana, asiwo vanenge vakazoti mwana wavo siya vana. Tete vakatomuudza kuti Anderson, iwe ukaramba uina mamwe vana vako ndichakudzorera. Vana vako ndichakudzorera. Plus tete ava munhu anorwara saka zvakuvaomerawo ndokudzosa kwavakaita vana. Because ava vana ava munoona kuti vakatora vana vakaendesa kuchinyaradzo. Kana makazvitarisa imi mai vakazvara vanotora mwana wavo vachiendesa kuchinyaradzo. Mai vakazvara uchiti udaita keta nababa. Mai vakazvara vanoshingirira nevana vavo. Vangani mapofu atinoona. But mukadzi uya haana chaanogona mulife make. Zvinozikanwa nemurume wacho haagone kushanda. Rake ranga riri chihouse girl. Iye haatokwanisi kana kushanda kana kuita sei. Akatorwa ari house girl anzi anga house girl waseeding sekera mai ndoko aishanda. Murume wacho aiti kana akuzvitaura murume wacho aitaura aitombosvika nguva yanotaura kuti uri mukadzi rudzi usina chaunogona mulife mako. Otukwa. Asi kuti hamene kuti zvaizongokilika papi pakudanana kwavo ikoko. Saka kuuya kwamaita imimi muruda kuchenesa zita ratete nekuti kana tisu takatokanuka kuti munhu werudzi anodzinga munhu ari kurwara. Inini ndauya kuti ndichenese zita ratete nemukwasha. Tete vakanzwa tsitsi kutibatsira kuti tiwane pekugara. Zvekuti hakuna mukana unouya muno Mararo kuti unopuwa pekugara. Wonzi gara zvako imba hombe muGreendale. Wotadza kushandisa mukana iwoyo. Akatadza, achidhakwa, achifara. Izvezvi ovanyepera futi pamusoro pazvo. Ovatukirira. Akavatukirira. Ane mameseji akavatukirira ndindotori nemamwe. Vachitukwa tete. But izvezvi kugara kwati vana ava havasi vana vangu ava. Vana vake Anderson. Zvokuti aivanwa kutonzwa tsitsi kuti mhuri yangu tete vari kuni. Inini hatorina basa neni. Mukatonzwa zvaanotaura pamaaudios munokashamadzika kuti munhu uyu sei asina mwoyo kudaro. Kunyange izvizvi vasingaone kudai so. Nanhasi vanongoratidza kuti havana hanya nevana vavo. Ava havana hanya navo. Havatorina hanya navo. Havatorina kana basa navo vanavo. Havana kana musi wano vanovhunza kuti vana vari sei. Ndakazombovafona ndikati nai sei musingavhunziwo kuvana kuti vari sei. Vana vanenge vachitodawo vanoda dedi vavo vana, but the way yavanoita vanopedzisira vatongo ziva kutoti hapana. Imi mataura kuti munosona chii zvichida izvozvizvi vari kutarisa chirongwa chino ichi mwana unoti inini ndichazoda kusonerwa hembe kana maketeni munosonei? Ini ndinosona maworksuits. But maworksuits angu andinosona asiyana nemaordinary worksuits. Worksuits angu andinosona ndemhando. Pamusoro kuti handina umboya hangu nesemple. Asi ndeyemhando maworksuits andinosona. But zvakadaro zvine zvindiremera. Ndinoona mwana uyu handina chandinogona kuita kana kufamba. Ipapa ndaenda kamubereka hakwanisi kufamba nguva yakareba. Anongofamba kubvapo otogara pasi. Taona aramba kana kugara pasi. Tamboedza kumuradzika abva amuka aringoda mumaoko amai. Saka munoshanda sei manje? Ndakapedzisira zvinenge zvakaoma. Ndakatopedzisira ndatotsvaga musikana wekuti andibatsire kuti kana ndabuda ndichinotengesa, because ndikasona ndobuda ndonotengesa futi. Munotengesera kupi? Ndinotengesera kumasasa. Izvezvi ndaenda kumbopota ndichitombobudawo ndichienda kumakorokoza ndichinotengesa kuti vana vaone chikafu.
because izvezvizvi vana uya ari chese chino chavanoda zvinotonangana neni. Vamongoziva vana vanenge vaida zvekutakura kuchikoro, maschool fees, everything. Pane pakaoma but hapana zvokuita nokuti ndini mai vacho varipo. Hapana ningasiyira vana vangu kuti ndaremerwa nemutoro, ndotongoshingirira nevana vangu. Saka chandaikumbirisa kubatsirwa pane uye asingatauri nokuti anonzwa zvese mwana uyu. And ari intelligent zvakanyanyisa. But anoita kunge akabatwa umo. Because kumba umwe neumwe ane zita rake raanomudaidzana raanoziva kuti tinotoziva kuti uyu kana akaona kuti hamusi kunzwisisa anoita masaini ekuti munzwe zvaari kuda. Anozvifungira ega kuti vanzwe ndinge ndifanira kunge ndodai kuti vanzwe zvandiri kuda. Kuchipatara vakati kudii? Kuchipatara vakamboti panenge pane down but tida kuzotanga but akazvisi kunyatsobuda. Da kuti atange akasvika 5 years pamwe anozogona kutaura tozoona kuti zvakamira sei. But ndikutoona kuti zvava zvakataurwa zvacho kuchipatara nezvaanoita zvakatosiyana. Because anotonzwa, anotoziva. Paipai pakapedza kubika, musikana akapedza kubika kana kuti anototanga kutora dish otoisa mvura otanga kunogezesa vanhu. Saka iye zvinezvi toza pa5 years kazhinji vamwe vana vanenge vakuenda kuchikoro. Zviri kukuremerai kuti atange kuenda kuchikoro? Hamuna zvikwanisiro? Handina zvikwanisiro asi kuenda kuchikoro, but anotodawo kuenda kuchikoro. Unoona abereka bag satchel, zvimasachel zvemasisters acho zvimwe zvinenge zvakaningira, oisa zvibhutsu zvichii zvimabhuku kutanga ari kuendawo kuchikoro. Ubereka zvinotonzwisa tsitsi. Muupenyu tinoziva kuti pane vanenge vakatitadzira zvekuti dzimwe nguva tikapihwa mukana wekudurura tinokwanisa kungotaura kuti paipepa makadai paipaika paipe makatitadzira. Uyewo tine vazhinji vanenge vakatitiro zvakanaka kuti tida kutenda. Ndezvipi zvamuda kutaura kuna Anderson murume wenyu, maybe zvichida pamwe kunyangwe kuna mainini nekuda kweupenyu hwamuri kurarama iye zvinezvi? Andika mashoko ekutaura kuna Anderson ndinopererwa nekuti kana munhu muchiona achitaura paruzhinji rwenyika achiti ane vana 3 asingaise vana vako, munhu yeye handizivi kuti ndingatsanangura sei. Baba vakandirwadzisa zvakanyanyisa. Izvinezvi ndinotambura nevana, iye haana kana help yaanogona kundibatsira nayo. Saka handitomborina mashoko ekutaura kwaari, handina. Nokuti Mwari ndidai magona kundibatsirawo. Nokuti iye haana chaanokwanisa kundibatsira nacho. Haana chaakwanisa kundibatsira nacho ende haatorina. Uyu mukadzi uyu. Handizivi kuti pari kunzwa ndichitsanangura kudai, pamwe aizvaitika, pamwe akarara kana kuti asiri kuona. Ndofunga akanzwa matsanangura andaita ozviisa kuti iyi zvaaita dai zvaitirwa mumwe mukadzi. Kana kuti munhu wacho haasi munhu anobatikana. Ukaona munhu achitora tumbwa tuye tunonzi tunouraya tuye achimwa ari munhu mukadzi, zvinenge zvakaoma. Haasi munhu wekuti unogona kutaura naye uchirizina naye munhu akadaro. Taona kuti tine vari vekuti unochiti apa makandirwadzisa apa, asi imimi kuuya kwamaita muchitaura nesu pafoni maiti ini nangu ndakarwadziwa nezvakataurwa pamusoro patete. Chii chamuda kutaura kuna tete zvichida kuvatenda, kana kuti sekutaura kwamaita kuti inini ndayazotega ndiuye ndichenure zita retete, nekuda kuti even kucomment section tainzwa vanhu vachitaura kuti hama dzinokuda kana zvakanaka, kureva kuti zita ratete rakanga rasvibiswa.
ya pane kusvibiswa kwatete zvakandirwadza, ndo zvaita kuti futi ndiuye pana ndichenure ndiite kuti vanhu vazive chokwadi, nekuti tete havana kana mhosva. Tete vaida kubatsira mwana wazvanzi yavo, but mwana wazvanzi yavo akaramba kubatsirika. Saka tete ini ndinokutendai zvakanyanyisa, tete nemukwasha ndinokutendai, ende ndokukumbira kuti murambe muine rudo rwakadaro rwamunondiitira, nekuti dai pasina imimi andizive kuti ndaiendepi nevana, ndoti rent, ndoti chikafu chevana, zvinorwadza, ndinotambudzika nevana ava, hapana anogona kundibatsira, but tete vakakwanisa kuti ndisare ndakagara ndichichengeta vana. Zvinondirwadza izvozvo, ndinondirwadza, ndosvika pakubatikana zvakanyanya. Iye haana chaanondibatsira nacho, apo uda kundikanganisira. Emi yake ndeyekuti tete vandidzinge, ndopane chinangwa chake kuti tete vakandidzinga ndotambura nevana, ndozvaanenge achida. Tiri kuda kutendai kuva nesu nasuno pachirongwa My Story. Sekutaura kwaita maidhi, vari kushandisa maoko avo kuriritira mhuri yakasiiwa nababa, yakaita zvekuramwiwa nababa, vanosona maworksuits. Tinoziva kuti vazhinji venyu kwamuri ikoko munoshandisa maworksuits, vanoita zvekurima, vari kumamainzi, vane hama dzamuda kutengera maworksuits. Tibatei panhamba dziri kubuda iko zvino izvi dzeDestiny TV, tizokwanisa kubatsira maidhi, nekuti mukupema kwavo havasi kungotora ndiro kuya kuzopema, asi vari kuti vanokwanisa kushandisa maoko avo. Rubatsiro rwatinokwanisa kupa maidhi nderokuti business ravo rienderere mberi. Kuna tete nesuwo munomu takanga tatokahadzika kuti munhu anogodzingwa sei achirwara. Sekutaura kwaita Muroora maidhi, vati vanotenda chaizvo nezvamunovaitira kuti munovapa pekuti vagare nemwana. Tinoziva kuti kunyange imimi ikoko mune nyaya dzamuinadzo. Tibatei zvakare pano paDestiny TV, nekuti nyaya dzenyu dzinokwanisa kukurudzira vamwe vanhu, dzinodzidzisa vamwe vanhu. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe. Uye toda kutenda vese vatinosangana navo mumugwagwa muchitikurudzira, nyemwerero dzenyu, kufara kwamunoita nesu zvakatikoshera izvozvo. Nemi munotora nguva kuenda kucomment section muchitaura nesu, tinokutendai. Tisangane zvakare muzvirongwa zvinotevera.